Bellarmine Mugabe and his co-accused Tobias Matonodze have decided to abandon their bail application in Mekonekwa kuti vakomana they were in the country illegally. We say we can respond ku vanhu vanga vachivatrolla about kumusha kwavo vari kuti ivo ma ancestors avo achiri kuda kuwanikwa ari mudzimba dzamatumba idzodzo uye kana vangofunga zvekudriver the latest car vanongoenda pamusha pavo vondotaura nambuya mukitcheni saka vati ivo hatisi kuzombopuwa pressure imi munonyatsoziva kuti bank balance yangu yakaita sei. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Regai titange nenyaya Bellarmine, so they are no longer applying for bail. You remember weeks apfura ayo lawyer ravara kambouya richiruma muromo vakati ivo they have a few documents that they did not submit ndokubva zvazoonekwa kuti yes inogona kuva red passport asika mazuva yakanga isina. Their legal team once matters referred to a trial court for plea. They will remain in custody until the 17th of March. A plea and a sentence agreement governed by Section 105A of the Criminal Procedure Act allows the state and the accused person to negotiate a resolution to a criminal case without proceeding to a full trial. The agreement involves the accused person represented by their attorney agreeing to plead guilty to the charges in exchange for a negotiated sentence. So vakomana vari kuti nyaya kupota vachibuda nyaya dzichingonzi under investigation. A trial can take a very long time muchipinda muchingodaro so vari kuti ivo better vangoita zvinoita kuti nyaya yacho ingoitwa fast track. Vazhinji vari kutotya kuti nyaya dzekunzi kwai tinoita settlement paside nezvimwe zvakadaro ndokuzoona kavakomana vakurova zvavo community service. Izvinoitirwa kuti legal process isanyanyise kureba. It also reduces the court's burden and reach a mutual acceptable outcome. Muchidimbu zvinoreva kuti vakomana vanoda kuti nyaya ikasike kupera saka vanogona kungobvuma mhosva dzavo dzose vokumbira kuti vapiwe chirango chakareruka. Saka vakazama kutaura nestate kuti vaite this way. Judge wavo anozovapa mutongo. Bail was unlikely kuti vakomana vari munyika nenzira dzechiwaiwai. Izvi zvinongoburitsa pachena kuti kubve gokwe kusvika blue roof mapepa panenge pasina vanhu vese inenge ichingori dambu kuuya kuSouth Africa kurugare. Imikani zvakaoma Daddy Hope vari kuti you remember that on this page I told you kuti chero pfuti isina kuwanikwa. It does not matter when it comes to this case. Facebook lawyers came here. Ndakatokuudzai kuti hazvina basa kuti pfuta ina kuwanikwa. Vamwe vakati hapana kana nyaya. I have explained that someone can go to prison for kuuraya munhu chero chombo chacho chakauraya chisina kuitwa recovered. As usual, people became very emotional. When people have become emotional about factual issues, they end up looking ridiculous. They sound stupid. But anyway, the fact that they are now prepared to plead guilty and settle the case with the state confirms exactly what I was saying earlier. Not having foot does not really matter. Having it would probably have strengthened the prosecution's case. But a prosecution and a conviction are still possible without even the evidence to prove that the alleged suspects carried out mabasa erima akadai. Abandoning bail is also not a good sign. It suggests that one of the charges is particularly serious and difficult to defend against, most likely the immigration-related charge. Next time, anyway, dzidzai kuverenga law, not rely on Facebook bush lawyers. Pane vauyawo vakatsimbidzira point ya Daddy Hope vati 2 or 3 of the charges fall under Schedule 5. Any deal, arrangement or agreement will likely still include a custodial sentence. This is based on previous precedents set by the court. Mwakomana vanogona kutombopinda mukastody chero dzikaita hadzo 2 years nezvimwe zvakadaro asi vakomana vambodzidza whether vachabuda kana kuti havabudi asi vambodzidza chidzidzo. Vanobuda vachinzwisisa kuti kuva civilian kunorema zvakadini ndo zvatati chingoita go through kuno kuma civilian. Saka kana pasina bhachi rediplomatic what rinenge richikufukidzira kudai so aiwa unopanyura zvachose.
regai tindopedzisa nenyaya sewiki newu. So sewiki newu vaka sekwa zvikuru nenyaya yemba yavo kumusha kwavakaenda. They actually failed to cross the river. Vakatoti Alexa sinotorwa pane chibridge chachiripo chakaflada. Vakomana vakazoonekwa vachipinda nemahelicopter payadhi. Asi yadhi yacho yakaratidza kuti imba idzi imba dziri ancient. Vamwe vakati idzi dzimba dziri extinct samadinosaur. Asi sewiki newo vabva vangodecide kuresponda vakati guys chero ini ndichibuda muzvimatumba zvakadaro hamuverengwi pamwechete neni, and you actually know that I'm worth so much more. Sewiki newo vataura zvakare vakati vakatenga fence yave 280,000 pamwechete nemamachines aikushandisa for the brother ari worth $120,000. Imi munonyatsoziva kuti homwe yasewiki newo yakangosimba semasimbiro avo. But ivo, I need you guys to understand the way I reason. These houses and structures you see were built in 1962 when my grandfather bought this 400 hectares farm for cash. Ukakuzguruzeva kunenge kwenyu kwekupiwa namambo. These houses have so much sentimental value to us as a family, so they are like a museum, and changing their setup or renovating them too much will erase priceless memories of how we grew up. For an example, the kitchen I said, Yamai Farai, in 1992, I used to sleep on the floor Nambuya beside, and my little brother Clever and my sister Patience. To break down this kitchen and build a state-of-the-art kitchen would be nothing more than stupid. Nekuti kungopinda imomo ndogara pa brick bench ndoti mbuya ndakuda Gulfstream G550 ndinozona mata kumasowe asi chembere nharawa dzakaenda kare dzinenge dziri support of my success. Imi mune endless poverty nekuti muri kurwiswa nemadzinza. Manje ndikabvisa such a valuable and spiritual building to impress people, I'll be foolish. Just for your information, the 3-meter fence with concrete foundation alone right around the whole farm cost me $280,000 from cell wire. The farming equipment for my 2 brothers who live there cost me $120,000 each from case, and the 2 brand new trucks cost $40,000 each at Faramatse. So ndumi maladzidza, please do the math and compare nekumusha kwako kwawakavaka ka 3 rooms nema first break wakutofunga kuti rishasha iwo chiroja Harare. Ini ku Harare ndinayo yangu imba yakanaka ye $7 million iri pa 14 hectares. Kana makasununguka mchida zvenyu zvekuvhairirana svikai muone kana mota dziripo munoswera makagumbuka negodo. Makamboti muchauya paye mazuva ageza ndikazora ndakamirira hapana kauya. Enough said. Siyanai nekumusha kwedu. So ndo nyaya yataugwa na sewiki nero vati please guys zivai zvekumusha kwenyu musiyane nesu. Manetizens vamwe vanongotevera zvataugwa na sewiki nero vachingovuchirirawo maybe vangangonzi manyaya munoona Victor. Some people don't even know the value of memories that you have on places you grew up. Many a time you have to reflect on them, and that's why we have to retreat to those places. We then rejuvenate again because of that. Vamowondo kuti sewiki newo, you are right. Even kuno ku Scotland kwatiri, there are some old houses, mansions. They are called Class A National Historical Importance, and they are not allowed to be demolished and renovated because of those reasons. Havazivi vaudzeyi. Their hearts are now archival material. Your children may not believe how you grew up because they are living in abundance, and they may think it was like that when Gogo and the Sekuru were alive. So tiri kubvumirana nemi say magona chaizvo to preserve your history like that. Asi same netizens idzodzo tine double standards. Kana taenda kunoviga mama celebrity edu tinotanga kutaura kuti sei munhu asina kuvaka musha wekumba kwavo chichi, sei tisingangotauri kuti this celebrity wanted their household to remain exactly like that for sentimental reasons. Kana zvazobva kuna sewiki newo then zvakutanga kumeka sense. Kana vari madam boss vaenda kunoviga bhodhi vavo pamatongo, then tinotanga kuti haiwa hana musoro hagoni kuvaka chino. Imika guys, ngativei vanhu vari fair, tipakure zvakafanana. Kana tichiti misha yedu ngairegwe nekuti ne sentimental value, let us maintain that.
kana tichiti ngakurinovetwe. Let us maintain that. Kwete kuti nekuti nhasi kwataura une thick pocket tese tinobva tada kubvumirana naye, kana pauyawo asina chainacho totanga zvekukriticize. Ana mai Rokadhi vakakriticize kwa ka 2 rooms kavo, asi nhasi sewiki nero vane imba yavo iri kuda kutodona moti kwa sentimental value. Imika miswa titende.